vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: ndinoda kureurura kuti inini ndakauraya madam boss vangu. Zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndiine 15 years, saka ndakatanga kushanda samaid. Pandakatanga kushanda samaid mukomanashe ndainge ndiine 14 years. Ndainge ndichiri mwana mudiki, plus ndaiva nebitterness. Bitterness yangu yaibva pakuti ndainge ndakabatwa chibharo nasekuru vangu apo pandainge ndichiri ne10 years. Ndakati ndabatwa chibharo kudaro, ndipo apo pandakabva ndazoudza amai vangu, but amai vangu vakabva vatondirova vachitoti ndainge ndichinyepera sekuru vangu. Saka sekuru vangu ava vainge vaine mari, saka I think kuti vakatongondishandisa pamarituals avo, because vakangokaruka vatongouya kumba ndokubva vatongokumbira mama kuti vainge vachida kumboenda nini kuHarare. Zvino vakati vaenda nini kuHarare, ndipo apo pavakachizotanga kupota vachiuya muspare-bedroom andainge ndichirara muya. Vaiti ndirere kudaro, vakabva vatanga kundibata sikarudzi yangu kusvika vazoona kuti ndainge ndajairira. Pavakaona kuti ndainge ndajairira ndava kuita sekunge zvainge zvondinakidza, ndipo apo pavakabva vachizotanga kumanikidzira kuita bonde neni. Vakaita bonde neni, but zvainge zvichirwadza zvisingaiti. Saka pandakazombodzorerwa kumusha ndo pandakanoudza amai zvose zvainge zvichiitika kumba. Then ndakati ndaudza amai vakabva vatondirova, vakabva vanditi une mashavi, une madhimoni asingadi chakanaka, iko zvino zviri kuchengetwa, but navo vava kuti vari kukubata chibharo. So mukomanashe ndakabva ndachizodzingwa pamba. Ndakadzingwa pamba ndokubva ndamboenda ndikabva ndanogara nevamwe vatete vangu avo vakazonditsvakira basa apo pandainge ndava ne14 years. Saka ndakabva ndazotanga kushandira madam boss. Ndakati ndatanga kushandira madam boss vangu, ndipo apo pandakabva ndazoona kuti vainge vaine utsinye uye zvekare vaiva nemwoyo wakashata. Ndikabva ndazoti mukadzi uyu ndikuda kumupanisha, nekuda kwekuti ndaitongova ndiri munhu uya wekuti I was still very young and very immature. Mukomanashe ndakati ndafunga kuvauraya. Ndo pandakabva ndachizotora howa, because vaifarira mamushrooms, vaitoenda kunotenga mamushrooms awa. Then ndakatora mamushrooms aya ndikabva ndazomamwaya mishonga. Ndakatora zvimapaketi zvose ndokubva ndazvidzorera mufiriji. Vakazoti vandipa off, then uyo ndikabva ndadzokera hangu kumusha. Madam boss vakazosara vachifa. Saka vaiva munhu wekuti panguva yacho iyoyo vanhu vainge vasingatozvizivi, but ndakazoti ndatarira painternet ndikabva ndatoona kuti ivo madam boss vangu munhu uya watingangoti vaiva nebipolar, because zvavaiita dzimwe nguva vaingopopota, so vaikwanisa kungondirova for no reason at all. Ndotoshamisika kuti why is it vachindirova kudai, but yainge iri nhau iyo yekuti vaiva munhu aiva nebipolar. So mukomanashe mushure mekunge madam boss vakurova kudaro, vaibva vaenda kubedroom kwavo vobva vatanga kuchema zvekuti behavior yavo yaisambonzwisisika. Vaiva very emotional ende vaigara vachingodudza murume wavo kuti manje ndikuda kuzviuraya. So by that time inini pandainge ndisipo ndiri kuoff, ndo pavakabva vachizosara vachibika huya hwandainge ndakaisa mushonga ndokubva vafa. Saka vanhu vakangofungidzira kuti munhu uyu sezvo aigara achingoti kana akangonetsana nemurume, kungonetsana nemurume chete, obva atoti ndava kuda kuzviuraya, maybe this is what she decided to do. So mukomanashe nyaya iyi ndo yakaitika. Pari zvino ndiri kuno zvangu kuno kuSouth Africa kwandichiri kushanda as a maid zvekare. Handingati ndakamboona chipoko chavo madam boss, but semunhu akauraya munhu ndine nguva dzekuti ndinongotanga kungopanika, kana kuti hana yangu inongotanga kungorova zvezvekuti inenge ichirova zvisina kana control. Saka I think kuti maybe pane zvinenge zvichiitika
hameno tingati mumweya here, kana kuti dzimwe nguva ndinokwanisa kungomuka pakati pausiku ndichishaya kana hope, kunyange ndikazama kuda kunamata musi wacho kana zvakatarisana neni ndinoshaya hope zvekuti kunosvika pakunoedza ndakangoti gangara ndakagara kudai. So ndo zvimwe zvinokonzeresa kuti ndisakwanisa kupinda mumarriage, nekuti sometimes ndinokwanisa kuti kana ndikaenda kumba kwemunhu ndinongorara usiku hwose ndakangosvinura kudai. So ende umwe murume akatombotiti iwe bhoo here, unoreva kuti ungaita usiku hwose wakangogara usingarari, kasi une shavi here? Haana kuzoti zvake kasi une shavi rekuroya, but I think kuti ndo zvaakatosuspekta kuti mukadzi uyu anenge ane shavi rekuroya. So mukomana Ashe, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ine hangu nyaya iyi kuti ndinge ndichiudza vamwe vanhu vanondiziva handingambokwanisi, uye zvekare handizodi hangu kuti ndinge ndichizopinda muna tsaisereva mushure mekunge ndaudza vanhu, because obviously vachati tiri kufanira kuti tinge tichizoenda ikoko, then vanhu vaya kukana vakazoti ndinofanira kuti ndinge ndichizoenda kujeri. Yeti zvinhu izvi zvakaitika pandenge ndichiri mwana mudiki. It was not easy kungogara ndichirohwa. Ndaibatirwa bhandi kana kuti hosepipe. Vava nechimwe chihosepipe chavo chavaishandisa kurova vana vavo, ende uye zvekare ndo chavaishandisa pakundirova. Saka zvinhu zvaindirwadza kuti munhu uyu kwaanogondirovereiko, kuti wangoronoka kusuka maplates wava kutotanga kutorohwa. Ndikabva ndamuti ndikuda kumuuraya because I was still very young. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, but you need to confess. Udzai hama dzenyu kuti ndo zvamakaita. At least mukadziudza hama dzenyu dzinokwanisa kuzotokubetserai. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndiri makore 35 years kuberekwa. Ndine mukadzi uyo wandakatanga kudanana naye. Tatova nemakore anokwana iwo kuita 7 years kubva zvatakatanga kugara tose. Mukadzi uyu ndakatotumidzira hama dzangu dzikaenda dzikanobvisawo tsvakirai kuno, ndokubva tapiwa kalist tikambotapudza pane izvo zvainge zvakanyorwa palist ipapo. But nyaya iripo ndeyekuti mukadzi uyu iye mukuru kwandiri ne3 years, saka mumba macho hamutomborina kakuremekedzana kaya kanotarisirwa kuti vanhu vanofanira kuti vange vachiremekedzana. Uye zvekare chimwe chinoitika ndechekuti sezvo aine vana vake vaviri, dzimwe nguva tinoti kana tikatanga kutaura paya pamaissues ekuti ndinofanira kuti ndinge ndichitawo wangu mwana, at least ndiite mwana naye, nekuti ndine wangu mwana wandakaita apo pandainge ndichiri form 4 ndakangomitisawo ndiri kuchikoro. Then vabereki vemusikana uya aifanira akazoita mukadzi wangu vakabva varamba, vakabva vati hazviite kuti mwana wavo ange achiroorwa neni. Ndokubva ndazotongouyawo kuno kuSouth Africa ndikabva ndatanga kushanda. So mukomana Ashe, nyaya iripo ndiyo yekuti munhu kundizvarira hasi kuda kundizvarira anonditi what is the rush, nekuti iwe wagara uine mwana wako ende inini ndagarawo ndiine vangu. It's not like kana ukafa uchavigwa negonzo, but ndinenge ndichida kuti inini naye tinge tichizova nethat bond inozovapo kana vanhu vakaita mwana vose. So ndiyo nyaya yacho iripo mukomana Ashe. Munhu uyu ari kuramba kundiitira mwana. Zvino handichaziviwo kuti ndoita sei, ndapererwa, ndagumirwa. Ndinoti kana ndikatarisa upenyu hwacho hwandinorarama ndinozvibvunza kuti saka zvichazovei apa iye munhu wekuti she is very violent. Ndakatombozama kuti ndinge ndichiita girlfriend, kana akangozviziva chete even mulocation vanotozviziva kuti kana ukangodanana nemurume uyu mukadzi wacho very dangerous, anouya akarwidzana newe. Saka chinondirwadza ndechekuti iye manje kumusha kwavo anoita madevelopments, mari dzedu dzatinoshandira hatombodi kuti tinge tichidziisa pamwe chete. Iye anoita zvaanenge achiita nemari yake, iniwo ndichiita zvandinenge ndichiita nemari yangu, in which we do not do anything at all. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi hatina kana chatiinacho,
hanzi kunyange kuno kuSouth Africa tiri vanhu vanongogarawo hanzi upenyu humwe hwakangoita hwejangi kumusha zvekare hatina kana chatiinacho. It's like we are just married on paper, but kana kwekuti tinoti ndokumba kana tikaenda kumusha hanzi hatina. It's either tinongoenda kumba kwavo kana kuti tinoenda kweduwo tonogarawo kumba kwevakuwasha totodzoka kuno. Pakaipa ina ndone sekunge marriage iripo. Maybe sisi ava vari kuda zvavo kungoti vangowana munhu anovabhadharira rent, kuvatengera chikafu ivo kwavo kana vachivaka, because mukoma vakati mukadzi wangu iye akavaka 3-roomed house kumusha kwavo, and anogara achiti kunyange Joni ikanzi yapera inini ndine kwekuenda, ndine imba yangu yandakavaka. Ko iwewe, strange things indeed they do happen in this world. If you are in that type of a relationship or a marriage, you can tell me also mukauya kuinbox kwangu kana kuti you can help us again in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri kuraramawo ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Zvino ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye. Murume uyo wandiri kudanana naye is a local, is a black American guy. Saka he is someone who loves me, and uye zvekare I can see kuti all over his face it is written kuti he is in love with me. Our relationship has been going so great. Mukoma ndine zvimwe zvinhu izvo zvandakazobvuma ndichitiwo kufadza munhu wangu. So patakatanga relationship zvaaipota achiita ndezvekuti aiti panguva iyaya yebonde, paya patinenge tichiita bonde tichiita staira iya yavanoti staira yembwa, ndipo apo paaibva azoisa chikunwe chake pakati pemagadziko angu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazotanga kundinakidza, nekuti ndaibva ndatanga kunzwa extra mafeelings kudzamara achizotanga kundirova nesikarudzi yake ikoko kwazvakarehwa kusim 2. Then akabva azondinyengerera akabva ati ainge achazongopinza chimusoro chete. Ndakamboramba ndikati kana ndikazotanga kurwadziwa, akabva ati tinoshandisa loop. Zveshuwa mukoma Nashi akabva azozviita, ndikatoona kutoti it was a very different experience. So mukoma ndo patakabva tachizotanga kuita nekoko kusim 2 kana kuti kusim 1. Then at the end of the day ndakazogumisidzira ndazozvijaira, but dambudziko riri paari nderekuti munhu ari kuda kuti arambe achingo experience new things on me. There was this other day takatoti tichitotaura, ndikabva ndangoti inini I wonder kuti vanhu vaya vanoita bonde vari vatatu at the same time vanenge vasinganyari here, as ini one murume vakadzi vaviri kana kuti varume vaviri mukadzi umwe chete. Ndichizvibvunza kuti but ipo paya chinenge chichimbonyatsokuitika, because inini I'm very sure kuti ndikaenda musituation yakadaro mafeelings angu anokwanisa kutongopera. As we were talking about it, ndo pandakabva ndatoona munhu kutoti kuinga wanisika rudzi yake yainge yotomira, tainge tivete mumachira. Ndakamubvunza akabva anditi pawangotaura izvozvo zvema threesome ndo pandabva ndatotanga kutodzwa mafeelings, can we test it out? Ndikabva ndati iwe, do you even care for me? Akanditi yes, I care for you, but I just want to have a threesome. Ndinokwanisa kutsvaka umwe musikana then tobva taita a threesome, but mukoma Nashi so far ndakamurambira. Saka kuramba kwandakaita ndava kungogara ndakamudhurirwa at all the times. Dzimwe nguva anotosarudza kutoti ange achitoenda kunorara pacouch simply because he is being a cry baby and he is crying over that thing yekuti tikufanira kuti tinge tichizoita bonde tiri vatatu at the same time. Iye akangoti tinokwanisa kutsvaka an escort online, mukadzi anoita zvokutengesa muviri wake. Then mukadzi uyu obva atestwa, obva aitwa matest ose, toona kuti haana chirwere here nezvirwere zvepabonde. Kana tadaro hanzi we will find a place kwatinoenda tobva tazononakidzwa. Saka inini I think that he is going too far. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vari kuAmerica. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Ndauya pano kuti ndinge ndichizoreurura kuti inini mukomana She ndakabvisa nhumbu dzakawanda chaizvo kubva apo pandainge ndichiri form 3 ndakatanga kudanana nevamwe sei avo vainge vachitidzidzisa accounts, then ndokubva vazondimitisa ndikabva ndasvotora nhumbu iyaya kuzonosvika ndichizoenda kucollege. Ndainge ndongodanana nemalecturer, then ndainge ndiine chifoo chiya chekuti murume aingoti kana akasandishandisirawo condom ndaingoti ndikokowo, ndikabatira pamuviri ndaingobvisa. Mukomana She but chinondinetsa ndechekuti handina kana kumbogara ndakakumbira Mwari ruregerero, but ndiri munhu akazoroorwa nemurume ane mari dzake, ende chakandirwadza pamurume uyu ndechekuti patakasangana tikasangana kuEastgate uko ndokubva atongondibvunza kuti ko unonzani, hauna foni here, ende ndikati handina. He then forced kuti ainge achida kuona kwandainge ndichigara. He then drove me from town tichidzokera kwandainge ndichigara panguva yacho iyoyo. Then he saw the place where I was staying, saka ainge ava kungogara achingoya kuzondiona. He then told me kuti ainge aine this other fiance of his, ainge atori munhu ainge akadzidza and everything, aitovawo nebasa rake ainge rakanaka, and they were about to get married. Ndo paakabva azoti I have made my own choice, you are my choice, I want to marry you. Mukomana She ndakabva ndatoroorwa pasina kana nguva, ndikabva ndatochata so much that it broke his parents' heart. But chaasina kuziva ndechekuti inini munhu waakatora munhu wekuti ndainge ndatogara ndine madhiri angu uye zvekare ndakabvisa nhumbu dzakawanda. But I just want to thank God kuti Mwari vakandidzwira tsitsi ndikakwanisa kuitawo vana vangu vatatu, 2 boys and 1 girl. I was so scared when I got married to him, ndikati kana kuri kunzi Mwari vakandipa a punishment yekuti ndichafa ndisina mwana ndiri ngomwa, then what am I going to do? Nazvino mukoma ndichigere naye murume wangu and I am living a comfortable life. Handizivi kuti itsitsi dzaMwari here kana kuti midzimu yangu yakasimba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.